vakomana vanun'una vangu vakandifonera kumuzarabani vachinditivo tiri kuda kuti tizogadzira nyaya yekurova guva rababa. Kubva pakafa baba hatina kumboenda kugata. Icho ichokwadi. Vaititungamirira havana kukwanisa kunge vachiti ngatichidai tindi kugata. Munoziva kuti kana pamunhu afa panobviswa chema, panobviswa chii nezvimwe zvakadaro, vanhu vasingaenda kugata, zvinhu zvakadaro hazvina kuitwa. Saka tagara kwenguva yese yakatirebei. Vanun'una vangu ndofunga vakazvifungawo zvaindirwadza. Ndokubva vazondifonera, mukoma uyai tizogadzira nyaya yekuti tiende kugata tigobva torova guva rababa. Ndikati chiregai tichigadzira ndiuye sezvo nguva ino yekurima ichiri kure. Shuwa ndakabva ndauyawo kunoku. Ndauya kunoku ndakabva ndabatana nenyaya yemuzukuru iwo kwamutedei yandikutaura. Achiti ari kuda kuisa dombo paguva ramai vake. Ndobva ndati tirega tidi tigozoikurukura. Saka nyaya yangu yandikuda kundikurukure neuyu andigere naye panapa ndeyekuti pane mombe dzakabviswa dzekuripa mhosva yakaitwa nemukwasha akaramba vatete vedu kumaudharuni kuchese. Nomva vatete vabvako ndokusiya mbatya dzavo havana kana hwani chavakatakura. Saka nazvakazodzimba mumusha mumhuri make zvakatanga kudzimba iye ndokuzobva ndokuzodzimba vana vacho. Vanhu vacho ndokuzouya. Nyaya yacho itai baba vainge vachititaurira tichinzi. Nyaya yacho vana vacho ndivakazochiuya manje gore rapera voti vana sekuru isusu tarwadziwa. Takuda kuti tibvise mombe dziya dzakarehwa nasekuru kuti tibvise kuripa mhosva yababa vedu. Zvakanaka. Ndokundifonera vakomana vaya ndivatainzwa. Vapedza izvozvo ndobva tauya. Ndobva tadzitambira mombe dzacho. Vakabvisa mombe dzavo. Ndobva tadzitambirawo dziri 4. Vabvisa dziri 4 ndobva tadzitora mombe dziya idzi. Ndini ndakaenda kuzotengesa ndobva kunozitenga ndobva ndauya nadzo ndobva tadzitambira kumasiku. Ndobva ndadzipa muzukuru wangu. Muzukuru mwana wanu? Mwana wehanzvadzi yababa. So muzukuru. Saka ndakavimba naye ndikati muzukuru, ndakamufonera. Muzukuru, tikukumbira kuti umbotichengetera mombe dzedu tichiona zvatingaite. Zvikanzi naye aiwa sekuti pakanaka. Mombe ndinochengeta. Ndakutotanga kuvaka danga. Ndikati vaka tema mombe dzikutouya izvozvo. Right. Akatema akavaka danga rake. Ndokuzobva ndokumupa mombe dziya kuti achengete. Ndiye anadzo namanje. Nyaya yangu iri pakuti vanun'una vangu vativo tichironga urongwa hwekuti tichiita chivanhu chekuti baba vedu tivadzore hatisati tavadzora kwatori neumbo hwa 6 years. Ndokuuya tofamba ndofunga takatenga kutengesa mombe 1 tichinda mun'anga nemaprofiti. Mari iyoyo yemombe 1 iyoyo yaivo $400 yakapera. Ndinaye munun'una wangu anga aripo potese tiri 4 hapana kanga asipo. Akaenda kubasa akazokumbira nekusizi tisati tiri vatatu. Ndobva tafamba kune vamwe vaitiudza zvavaitiudzawo zvaida kuitwawo paguva nezvimwe zvakangosiyana siyana. Ndobva tavabhadhara, vamwe tavapa $100 vamwe $150 zvingodaro. Ndobva mari iya yapera. Ndobva ndadzoka kwavari vakomana mari yedu yapera. Asi mombe dzedu tinadzo. Zvino tochiita sei? Isusu toda kuendera mberi tokutirove guva. Ini guva toda kundirove muna September muno. Kutira kuti tikazoita kumberi uko October hazvichaiti, November hazvichaiti, December ndapakati pekurima handishina nguva. Kuzi nguva ndinguva yandinge ndakuzobata fodya yangu zvakakwana. Zvino nyaya yakazoitika patataurana tapedza. Ndaronga budget ndapedza tavaratidza kuti right todini. Tikati aiwa ngatipinde mudanga totengesa mombe. Tatengesa mombe idzodzo tochibva tochifambisa zvinhu zvese zvinodiwa kutsvaga chikafu kudzedzana ana sekuru vari kwagutu vadzitezvara vavo kwazvimba kwese ikoko kwanga kuchidiwa mari. Saka hakuna munhu ane mari yezvino. Aiwa pakanaka. Taita saizvozvo umwe akaenda uyu akabva aenda kupurazi kwake uyu wekubasa akabva adzokera kubasa endovandasara. Ndichaona manje kuti
vanhu vaya tifanira kuti tiite tikurumidze kufamba nguva dziri kupera. Uyu munun'una wangu ndomira kuti auye tiinde kunoti tinotengesa mombe pamwe chete tigotanga kufambisa basa redu. Hana kuuya. Ndobva ndakazoti pamwe musada kuti tisangane uku mbakuuya. Ndobva ndabva pano tine vanhu vakanga vachitoda kutenga mombe. Ndokutosvika mumba pake. Ndakaona mombe dzisiri mudanga. Ndobva ndati ona muzukuru mombe hadzisi mudanga wani. Sekuru wako asvika here? Saka hapana munhu asvika pano. Kune mhaka yei? Saka hasisunguziwa. Ndobva tamira kati patinomira hedu. Adare akabva azonditi ko mauya semuri wani. Ndikati aiwa kana sekuru ako tataurirana nawo. Saka kusauya kwavo handisi kuziva kuti chii pangapanga nezvikonzero kana chii. Saka naini tikuda kuti titengese mombe. Kana titengesa mombe tinoda kuti ndiite basa, ndinoda kudzokera. Nomva uya anonditi sekuru pano mombe handikupei. Isu sori kuti haundipe zvaita sei? Ini ndikuda kuita basa usi kuriziva here? Handiri kuriziva. Guva rababa rakawira. Izvozvi tikasimuka kunoriona. Takariisa dombo zveshuwa. Asi rakawira. Zvinoto pamakora rakawira. Roda kutogadzirwa. Mukosha wangu ari muno mutsenguri. Takatomboita basa. Rutsvaga matombo nezvimwe zvese. Tikatotsvaga vashandi vekuti varigadzire. Handiti asi pakazoshayikwa mari pokuti titsvage mari kuti titengese mombe dziwane mari yekuti kobhadhara vanhu vanoita basa nekuita zvatinoda kuita. Ndoparakafira basa iri. So dambudziko renyu iye zvino nderekuti chii? Dambudziko rangu nderekuti ndiri kuda mombe kuna mukomana uyu. Titengese mombe. Titange kuitira mberi nekuti tirove guva rababa vedu. Very good. Ndo dambudziko rangu. Ndo kuti tinzwisisane. Ivo ndiri kutadza kunzwisisana navo. Mombe vamukorera mombe dziri kutaurwa nemukoma munodziziva here? Mombe dziri kudziziva mombe dzakauya dzine mapandiko mairi. Mombe 1 yemusidzani wababa ndiwo mombe 1 yaakatengesa. Dzimwe mombe 3 idzi dzadziri dzakanangana nevasikana dzemidziyo yaatete ndodzaari kuda kutengesa mombe idzodzo. Inzwai vakomana, musadaro. Musadaro. Kana mati mombe hadzisi kutengeswa, guva rababa rinoda kurohwa. Itai guva rababa rirohwa. Baba wakafa gore ripi? 2018. 6 years. Sabu hatitauri zvinhu zvakadaro. Mambo wakafa nhasi 2 years. Zvese zvinofanira kunge zvadi zvatoitwa. Handiti mapawa. Pandoda kukubatsirai. Musanorwa. Uyu hana simba uyu. Ndoda kukutaurirai. Hakuna kuti kana muchiita zvinhu moti mafights enyu amuri kuita imi ashande kuti uyu awane grip yekuita simba nechinhu chaasingafanira kutoresista machiri. Handiti ivo vanasikana ivavo vateteya havasi munin'ina wavo. Mune mukoma wavo here kana kuti muningi kana kuti ihanzvadzi yenyu imi ihanzvadzi yenyu kaini. Handiti pakunotora mombe muchidziti tiri kudzipa kumwanasikana. Handiti mwanasikana weropa rani renyuka. Handiti mapofu hanzvadzi yenyuka. Ndiye afa. Ava vari kunotora mombe vanasikana venyu imi dzavatete vavo. Handiti patika toda kuita chivanhuka. Toda kuita chivanhuka chaipa chii? Chivanhuka na imimi musina mari muhomwe menyu. Handiti munoshandisa midziyo yevakafa kuzvigadzirisira zvinhu zvani zvavo. Handiti mapowa amai pamusoro imama vese ava yadzadzi dzangu hapana wandinovenga. Very good. Ndinovada vese. Ndizvo. Iva vatumadzidza vari mumba mavo. Yes. Ari wrong neari right ndinotoziva. Ndizvo. Muduku zvangu kwavari izvozvi ndini gotwe. Aiva kumashure kwangu akafara. Mombe dziri kutaurwa nezvadzo idzi dzaatetedzi. Padzakaunzwa takatoungana vedzinza
kuna nasisi kwababa mukuru. Ini ndindakamira mababa vedu anditi ndobva dzataurirwa iyo vachitaurirawo ini ndichitaurwa kuti tagamuchiri sezvo ndinisara pavana kumhuri iyo yakaunza mhuri. Mombe dzakanga dzisingatengeseke nguva iyoyo dzadziri mhuri okukumbirwa muzukuru uyu tatichengetere kuti dzimbokura. Ini nanasisi vangu ngokutaurirani kuti vananasisi mombe hadzitengeseke kuti tigogona kushiyana dzombokura. Kana dzisinge dzakura dzakutengeseka tozoudzana tona kuti zvingadini ndobva dzaenda kumuzukuru tinochipe zvayakafa nechehuru yauya nhau yekuti kuda kurohwa guva rababa chichi ndobva vataurana vari vatatu vakomana. Pane mumwe wechi4 asipo wekumba diki yababa baba vakazorunga vakarura munhukadzi ndobva vangoti asezvo isusu vakuru tiripo chiregai tidini tifambire nhau yababa vana kuitira kugata. Asi kana tichitengesa mombe varikutaurana vari vatatu ngatichitengesai iyi yedu idzi dzevasikana idzi tosiya dzakadaro hatidzibati. Ndopakafambiwa maprofita kudzinyanga ndobva yazosvika nhau kuti patasvika pekuti sauda kurova guva hatikwanisi kurova guva tiri tega. Baba vangu aine mhuri mbiri zvakuda kuti tichitaurirana isusu vana venyamunhu toona titoti uyu havasi kureva kuti havasi kushanda varume vanadzo. Uyu yake mari uyu yake mari uyu yake mari torova guva rababa. Ndiwo kutobva August pazvaitaurika apa nditika uyu wokubasa kwake kwaMozambique ndobva ndakuenda kubasa ava ndobva vaenda. Ava ndobva vabuda vari kugara mumba mangu vakangobuda mumba ndobva vaenda. Havana kunditaurira. Mukuru ndo first born yangu vanotorara naye havana kutaura uyu ndiye murume wangu havana kutaura kuti ndakuenda kunotengesa mombe. Uyu muzukuru uyu ndobva akandisira message gogo sekuru vauya vanoda kutengesa mombe. Kwavanogotengesa mombe vari vega sei? Idzi mombe hadzingotengeswi dzine zvacho dzinotofanira kuti dzichita kukudzotete kuti udzoti mombe dzedzakuparadza dzikangotengesa chitengese dzinonetsa futi kupi kwadzakabva. Ndiri kupindura muzukuru right tifonera sekuru vako vadiki uvatauri ndobva vafonera sekuru vadiki ati mnono zvaita seizvozvo ava bhuti ndobva kuti mombe dzidazifanira kuti dzitengeswe nekuti mombe dziri kubandiko revasikana. Isusu ngatitauriranei tiri mhuri mbiri hatingagoni kurova guva tiri tega. Ko vana vekwamainini vakaziva kuti tiri kurova guva tiri tega ivo vasipo tinenge taita zvipi? Nyaya tiri kutaura kuti kurova guva rababa ava vekumbadiki hapana ari kuzviziva. Zvakuto ndechekuti ngatirongei date toungana isi vana vanyamunhu totaurirana. Ipo patinoungana tichitaurirana ndopatinobuda neanza kana tine mari yekuti torova guva rababa vedu zvakamira sei tiri pamwe chete nekuti mhuri imbiri yatanga tiri isusu tega. Ava ndongoti ini ndoda kutorova guva rababa ndinogara kumuzara bani ndokuti svika ndimagorova guva muchiti muri kunotengesa mombe ndedzekubandiko revasikana. Isusu ngatitaurirane tobanana dheti marondedzera nyaya yakanaka yandoda kuti ndimbopinda mairi zvishoma kuti ndikubatsirei. Tiri kuti isu mombe dzevasikana idzi kana dzisingarove guva hadzisiri idzo dzingatadzise guva rababa kurohwa. Ndatokupindurai ndikati kana mati mombe dzana maidzi dzana tete idzi hatidi kudzibata imimi endai murove guva rababa makadai. Ndoda kuti nditwasanudze panhau yekutengesa mombe. Nhau yekutengesa mombe zvaataura hanzvadzi yangu ichokwadi. Takadzitora mombe tichiti dzinofanira kunotengesewa taida kudzinisa kuabatowa saka hatina kuzozvikwanisa. Chimisikizo ichocho chiripo. Gore rapera iri maiguru vedu mudzimai wemukoma wababa vakashaya muna December. Ini nemunun'una wangu Charisiwa takaenda kunhamo. Ndokusvika panhamo ndokune vana vasikana vahombe vakuru kupfuura uyu. Tiri panhamo tapedza kuita nhamo yedu ini ndini ndakazodaidza Dare. Paina baba ndivo baba mudiki
vasara ndiwe kune imwe imba ndio vasara baboida varipo nemadziko mangu aripo. Ndikati vedwe chiri kuda panapa ndikuda kuti tigadzirise nyaya yenhau yemombe idzi uku. Nhau yemombe dziri uku idzi yakamira sei? Ona imwe yakafa. Sisi vangu vakuru vakarohwa kwaZigomo ndio vakati kufa kwemombe idzi takamboti ngadzitengesewe. Endai munotengesa tisu vasikana, mukana matengesa mugotora mari idzodzo mugodzitiisira mumaeco cash. Baba vachinzwa vamarufu uyu munovina akanga aripo Charles ndobva ndati ona inini ndiri kugara kumuzarabani. Zvandiri kugara muzarabani iwe munin'ina uri padhuze chienda unotengesa mombe asi unondifonera wondiudza kuti nguma ndozvandakuita. Handiti haana kuramba. Takazobva tese ukudarira pasisa kuti mombe ngadzitengesewe. Tabva tese kunhamu tabva tauya semotikari kuti tikaparadzana muHarare. Iye atiuya kuenda kuenda. Kubva ipapo apa zvandakutaura izvi ndezveGuva zvandakazonzwa kuti iye hanzvadzi yangu iyi ndo yakazonditaurira kuti Charles afona achiti ndanzi nditengese mombe asi haina hatisi kuzoita izvozvo izvi. Ndikati aramba nechikonzero chake hazvina kuipa. Ndauya izvozvizvi kuno kundichifambira nhau iyi nekuti handisi kuda kufamba ndichidzoka ndinenge ndichiwesta nguva yangu. Takaizoitaura nhau iyi ndobva ndafonera vanonzi maZigomo musikana mukuru yeye akati vanzvati takati isusu mombe ngadzitengesewe sarudzai ariko tengesai mombe. Ndobva ndovataura ava ndokuramba. Handiti hapana anopindura kuti anditi hatisi kuda vanongovaudza handiti asi mombe dziri parekodhi yekuti dzitengesewe. Ndakazonyora message dapaita mufoni mangu kuna baba vamarufu ndichivaudza vakati aiwa zvakati wanasikana mombe ngadzidi chidzitengesai mona. Saka ipapa ndo pandiri kuti uyu manje kuti titengese mombe ari kuramba nemombe haati kundiratidza. Ininiwo mazuva angu mambo ari kupera. Ezvozvo mvura yakanaya ndakafonerwa nemudzimai wangu achiti ine 2 days ichinaya. Saka vari kundipedzera nguva. Saka ndo nyaya yangu yari pakati pemombe idzidzi kuti ndanga chida kusiya ndaita basa rangu. Inzwai zvatoda kukubatsirai. Isusu seumambo mumusha mukachengetwa matata emunhu akafa tinokusungai tokuripisai 450 US mombe, hwai nembudzi. Handiti nyaya tiri kutaura pano ye6 years munhu asina kurohwa Guva. Vanofanirwa kuita izvozvo munopera baba vasina kurohwa Guva. Right, baba ava kana vasina kurohwa Guva renyu haricharohwawo. Kunenge uchinzi panoda kutotanga rasekuru nokuti harina kunge rakarohwa. Musha iwoyo kana muri vanhu vanoteedza tsika dzechivanhu dzatofira ipapo. Handiti mapawa ndoda kubatsira hama yangu ikuchengeta mombe dzanamai. Ndivana mai vako kaiwa? Ndivana mai vababa. Baba vangu ndo vaberekwa kwaMukorera. Ningi iwewe chii chako? VekwaMukorera? Ndivana sekuru. Vana sekuru kureva kuti ndivanani? Ndivana mai. Ndivana mai. Ndopanoda kuti ubate. Mombe 1 yakafa ukati yarwara chirwere. Handino panzvisa? Yafa nechirwere ka? Dzikafa mombe idzodzo uinadzo. Dziri padzose. Handinzvisa zvandiri kutaura. Dzikafa dzese uinadzo. Handiti dzese unodziripa dzese. Chivanhu toda kukutaurira zvinhu zvechivanhu. Vanhu musangoita zvokungoti toda kungokaurisana mumhuri. Musina chamuri kuvaka mumhuri. Hapana kwatiri kuenda. Batanai. Ndo rimwe shoko munyaya yedu yechipiri yandakuda kudii kukusiyirai. Ngatibatane tironge dare. Mukoma abva kumuzarabani kuzoti ngatichiitai zvechivanhu chedu tivake nekubira sei makuva nekugadzira zvipi handiti ngatizvifarirei izvozvo tiite nyaya iyo idi ipfuure but tichiita nenzira yekuwirirana.
mukawirirana kuti mombe ngaishande ichi mese modairirana chaipa chii mombe ngaishande ichocho handiti nokuti mari yatiri kuda isu yekuti muroveni ndiguva munopoziva kuti guva izvozvo tikada kuti tirironge tikabata $600 tatorova guva rababa iroro tatopedza munoziva ndo budget iripo mambo budget ndikatovapa vakariona kuti figure racho iye musikana ari kutaura ndiye ndakatomuratidza akaiona $600 mombe mbiri matorova chiguva panodiwa mombe kana muchishandisa hwai kana muchishandisa mbudzi handiti zvatopera guva mukuona mangowana mombe yenyu chete zvatopera vamukorera guva raakutorohwa rababa harisiro ringapedze 6 years risina kurohwa nekuda kwemakakatanwa handiti then matare aya kana taakwaita mamai aya ngaaite matare kumisha yavo yavakarohwa muruzvinzwa zvandakukutaurira mamai aya ngaaite matare kumusha kwavo kwavakadii kwavakaroorwa ikoko vakagara ikoko matare avo vanenge vachiafambisa achifamba zvakadii matare mumusha mako mawabva asingafambi hapana kwatinenge tichienda handiti mapawa chamapa vanasikana kuti chinhu ndechenyu vapei nemwoyo unoda kana mavapa chinhu chavo kuti ndechenyu sevanasikana ichi ndechenyu ichi kana maakuita matare muchida kupinda kwavari vakumbirei hazvisiri zvere mutsama vabatsirei madzitezvara enyu yes izvezvi kwete musana mabata mbudzi vasikana mutori nayo chisipo kwamuri kuronga muchiwirira yes imiwo vana baba vakurimi nembaba vadi please musatarisire zvimaitasambuda kuti daita tobvisa chipi kumumbe yakabva kuhanzvadzi wakuda kuti wakwashakurore guva renyere rove guva remega nhaka yevasikana murega vasina kuita zvenhaka yavo vega chisipo vana baba kubatana chete kwenyu hapana chimwe chisipo mari iri kuyozvaasendichia kuti kana utora mari ye600 kuti nhatu mapudza yanopiwa mari vanoya nayo vakarova guva kana kwava vairi kufodya pasina kana isina kana mukudetserai munogona kuzvita but batanai muite chimwe chenjerai manje manje kuti imwe mombe dzamukuti mombeka ikujiwana mupamunhu saka ndaramba handidi kuti nditini vanhu vauya kuno mobuda mudare medu taakukupai mhosva handidi makohana but kana tauya kuno ngatiendei tichidzidzisana kuti aiwa kana tadai muchiripo vanhu vanofanira kuita izvozvo mhanyidzanai nekuita zvinhu zvinofanirwa kuti zvisiyiwe zvadii zvaitwa tinoda venyu vazukuruka vanetseke nekuti hai sekuru wangu ko sekuru baba vavo guva rakanga rakarohwa iri kuti izvo zvakaitwa izvo misha iyoyo munoiona kufamba kwayona mukangoona panonzi sekuru havana kuroherwa guva baba vangu nhasi vafa kuna baba mukuru futi saka kuti titange kunorova guva rababa ini zvese ndinazvo asi kune guva rasekuru risina kudii kuratidza kuti chivanhu chatodii chatoparara handiti mapohana chivanhu hachidi kuparara mumusha kana chagara chichiitwa patinonofira ipapo ndopanotangira hondo dzese kumuka handiti mapohana saka ndaandichikumbirisa panyaya yeguva inyaya yemusha menyu handitika isusu seumambo mukatituma kupinda ipapo izvozvi ndinongodeclare kuna sekretary wangu kuti ndinoda 450 US mbudzi yemunongedzo hwai yechipini mudunhu medu mombe yekuripa mhosva yenyu handiti mapohana monoti madzokera manje moti zvichibvaona baba mukuru iva but baba mukuru ava nenyaya yakakura inoda kugadziriswa
Saka chatiri kukumbira varume yendei dare remusha. Muzukuru kana sekuru vauya panoda kukubatsira, auresiste uchivaratidza kuti une umwe waunoteerera kudarika umwe zvaungadai wakaita mukuramba kwako munyaya iyi. Sekuru, muri vana sekuru vangu, inini ndiri muzukuru wenyu, kupakata handina kunzi ndiridze. Saka pane pandinotya manje sekuru kuti muri wani. Ndopindira sekuru mangwana ndinozonzi nini neniwo ndakanga ndiripo muchitengesa mombe. Sekuru takatengesa mombe neni nekuti mombe dziri muzita rangu. Handi ndizvo? Dai mangoita kuti tiende kuna mama kana kuti kunani padhuza kana kuti tifonere sekuru avo, regai ndivafonere. Handiti mapawana. Ndo zvinoita muzukuru akachenja. Handiti wapawana. Aiwa, ndipapo Ngezi. Mashoko amukutaura ndo andakavaudza chaiwo. Endai munotaurirana nevamwe mungoyangoya muri tu chete. Kwete endai noti vanga vachitori pamusha pako ka. Kwete endai ungodzinga sekuru pamusha nokuti vagona kuronga dare vakagara pamba pako iwe. Svondo rese uinavo chivabikira. Huku dzichifa, mbudzi dzichifa, uinavo. Handiti ka ari kudiwa pamuning'ina wavo nehanzva dzeyani yavo. Hanzva dziyo ndo inove mai vako iwe, nokuti vatete vavo ava hanzvadzi yavo ka ndo vabereka mwana abereka iwewe ka. Handiti ndizvo? Saka iyoyo nyaya iyoyo iwewe pairi uri huswa, ukaona nzou idzo dzichirwa iwe ndiwo unoparara. Handiti wapaza? Saka ndoda kukubatsira iye zvino uchibva pano. Handiti ka chironga dare iri. Handiti ka vana mama nemi vana sekuru, mombe ndadzichengeta nhasi dzakunongedzeka dzogona kutengeseka. Handiti kuratidza ndo stage yamakanga makamirira. Ndinotya kuti mombe idzi dzinogona kuzopararira mudangamani. Anouya mbavha kana achinonanga mudanga mako iwe haanange mombe yako. Anononanga pamombe yani dzana sekuru. Noti mombe idzodzo ndedzana sekuru ava nehanzvadzi dzavo. Ikanzi yapararira kuna vamukorera haina ngozi mumusha. Ikanzi yapararira kuna hanzvadzi vavo haina ngozi mumusha. Kune vavo vadikavo haina ngozi mumusha. Handiti wapanzvisa? Wani mombe yakatotanga kufa. Haungadi kuti mombe dzaurichengeta dzife. Unodzikama kana dzichikamika, unodzisunga kana dzichisungika. Mangwana unonzwa mombe dzako kubvunza kuti waitora ndove yebizu uchishandisa wakabvenga uri ani. Handiti wapawana? Wakanga uchikama mukaka uchidya, wakanga uchimbori ani. Handiti wapanzwa? Unonzwa sei? Munhu anenge akukuudza kuti ndiri kuona mombe panapa dzawakachengeta ndo dzaakunetsa apa idzi. Unofa usingade kuonana navo futi ana sekuru nana mai vako kuti shuwa asi munhu arikutaura zvekutumwa here, hauzvibhilivhi kuti mudzimu kana kuti mupostori ari kukuudza. Handiti wapawana? Saka dare renyu vana mukorera, vana mhovhu, ndakuridzorera futi kwamuri varidzi vavo kuti dai mabuda muno mudare muchizvipembedza mukuti tafarira kuti nyaya yatinoda kuti tiite kwamambo ndo chinhu chavanotokudza muchivanhu. Ngatiendei vamukorera vadiki, mubatane nehanzvadzi dzenyu, mubatane nemukoma wenyu, mwana wamai venyu nababa venyu, muronge dare rinoita kuti baba kwavakarara vakucheukei kuti muri kuitei. Mhuri ikange ine hondo, baba vasiya mhuri yavo kunze kuno ine hondo, kana kwamuri havana chavanokudzivirirani. Handiti mapawana? Havadzoke. Handiti mapawana? Kana kwamuri havadzoke. Munenge muchingori mumadzudzi nokuti hakuna mweya wemunhu akafa unoda kunodzokera pano pane hondo. Handiti mapawana? Batanai semhuri, murove guva rababa. Handiti mapawana?
ezvino hariroveke November yatoshata. Handitika kana tese tainda ngatirongei kuti panotsutsa kunze kuchichena. Handiti tese tinenge taane zvikwanisiro. Handitika ngatirovei guva rababa. Ngatibudei muno tese tichiziva kuti November atibata kuti tiende kunorova guva iri. Ngatichisiyanai nazvo. Handitika panonochena kunze guva rababa ngarirova. Then tozokubvunzai sabhuku tinemi hamutinetse guva rababa rakarohwa here? Moziva kuti dare redu rakakurembedzerai 450 mbudzi, hwai nemombe yacho. Handiti yekusaitwa kwebasa rakadaro iro mumusha. Saka ndoda kukutendai nekufunga kuti kana vanhu taita dambudziko ngatimboendai kwamambo tibatsirwe. Munhu akafunga nyaya iyi ndoda kumutenda zvikuru. Mumusha menyu hamuna kumira zvakanaka. Sekuru musi wa6 December imi munotaura navo vakumbirei. Sekuru tiri kukumbirai uyai tisangane kudare kwamambo musi wa6 December. Handiti makwao sekuru munovaziva ndevezvibinge ka. Handikwanise kuuya ikoko chekufambisa. Imimi sevazukuru ivai nebhedheni iyoyo task yekutozvipa muchibuda muno kuti November paanozonopera tinenge taunganidza kufamba kwasekuru kuti vange vainesu tigadzire dare iri ritiitire zvakadii zvakanaka. Next court. Yes. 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 Unosumuka. Yes.